mwana hello. Ndati ndaise message mugroup maiona here. Ndaise message kuti kana makuya Christmas mukatengera junior baskoro. Ndapota hangu huyai nemunhu unosunda baskoro irororo. Vai last time wakaite mhasuru. Ndati kana mukatengera mwana wenyu baskoro huyai nemunhu unosunda. Number 2. Ndapota hangu last time makauya ku Christmas mukazotora wiki muri panapa. Kana mukauya ku Christmas ndapota hangu torai mazuva mashoma kubva musi wa 24 kusvika musi wa 26 modzoka town. Munosiya mapedza chikafu chamunonga mauya nacho kuno kumusha. Ndapota hangu zwisisa ipo papo. Last time makazorongedza mukati wewe ndode madima, ndode matikiti, ndode chinyi. Plus futi ndakazwa kuti muri kuposta pa Instagram nepa Facebook. Muchitara tazi Bamba Harvest ungandimi makarima. Isai credit kana makuposta kuti my vai the farmer is the one who farmed this thing. Magwera maisa pa status muchinyora kuti anzi Bamba Harvest kabanga ndi mairima. Ndati ngatidzwisisane kana makuuya kunoko. Muruzwa here. Last time makauya ku Christmas muchihira serevita mumoto. Kuhira naana yenyu serevita nechingwa mumoto. Chingwa chemusitoro tutochidawo nemajari ndochidawo. Saka namakuya nacho munose pachena munhu wese oya. Alright, it's a gentle reminder. Ndina kuti musayo Christmas but ndingoti it's a gentle reminder ziyai kuti kuna anhu uno. Kwakadini kwe? Okay, bye. Mazvizwa.